panga bake moto. Oh. Alright mama, sima watsanangudzira zvese ngokuti imba kana woya toyese kunzogwa mama yatsemu. Ndinonzi Pauline Kutaika, ndinogara kuGreystone Park panamba 88 Harare Drive. Tanga takararama manheru saka tazoona imba yakubvira tiri mukati fatangobuda. Saka tazotraya kuda kudzima moto wacho hauna kudzimika saka zvese zviri mukati zvabva zvangotsvira imomo. Zvaitika nguva zhinji? Zvaitika kuma-4. Kuma-4. Mune magetsi erimbo? Magetsi arimo. Kufunga kwenyu tambo dzanga dzakanyatsobatana here kana kuti paita kufunga kwenyu mimi moto uyu watanga sei? Kufunga inini hapana mafungira ndakaita because ndazongoona moto wakutosimuka pamusoro. Wakangoita frame kuenda pamusoro. Saka ndipo ndazongobuda neumwe wangu tichitiza. Okay, mama akatorara? Tanga takatorara. Okay. Property yanga iri mumba zvizvatsva? Manga muine fridge newardrobe nemubhedha. Nemagumbeze, nemaplates, nemapoto, nehembe dzekupfeka nechikafu. Okay. Imimi munorarama muchiita basa rechi? Ndorarama ndichiita zvechivhenda, ndinotengesa madrinks, nechingwa, nemaputi, zvese zvinongoitwa zvachivhenda nezvandinotengesa. Munotengesera kupi? Ndinotengesera pana Wishcombe paroad apo. Rubatsiro rwamuri kuda nderei? Ndanga ndichida rubatsiro rwekuti ndakwanisa kuwana magumbeze nechikafu. Nekuwana mari start kuti nditangidze kuita business. Tichitarisa pamari yamuri kuti mungade kutanga business, mungade mari yakawanda zvakaita sei? Ndokwanisa kuda kana inosvika kana 200. Ndinipozoti zvekupfeka, zvekudya? Nezvekupfeka nezvekudya. Namba dzenyu dzefoni dzinoti chii? Dzinoti 0773 69 7108. Dziri paEcocash? Dzokorera futi. 0773 69 7108. Pachibuda zita rekuti chii? Pauline Kutaika. Pauline Kutaika. Ndanzwa muchitaura nezvechingoro ichi matichi apo. Chingoro ndakatobva kunochitora nezuro kuPepsi kuti nditange kutengesa madrinks yangu imomo. Saka zvabva zvangoshayawo basa nekuti mese madrinks anda ndichitengesa chingwa, vodka, maputi, mazepi, madomasi, mavheji, zvese everything zvangochira muno. Pamunotora zvingoro izvi zvinenge zvine maconditions? Zvine maconditions azvo. Ndeyekuti chii? Zvinoda kubhadharwa mari yemutero. Zvinoda kuti every day unofanira kubhadhara $1 kuti paunenge watengesa uchienda kunopa madrinks wacho wanenge wane zvingoro. Ndikuona zvakare nematsviro aita rumenyu kura kuti inenge yada kurenovhetwa kai?
inenge yakuda kurinovhetwa because panapa pasi pedu baba vangu ndivanoshandawo panapa ina achingogarawo nawo ichingoitawo kutsvagawo mari kuti vane kubatsirikana nemunhu nekuti ndine vana vangu vari kumusha vana vangu kuti vanogara mwana vangu saka naichitongotsvagawo njiri panapa. Vana vakura zvakaita sei? Vana vapana ane 10 years neane 8 years vakomana wese. Vari kuenda kuchikoro? Vari kuenda kuchikoro but hapana ndisati ndatombobhadhara school fees. Magrade ani? Pane grade 6 negrade 4. Handiti tichitarisa pazvekudiwa zvevana kuchikoro pari kudiwa chi? Ndazwa chingoti hamusati mabhadhara school fees ende school fees yacho imari? School fees yatinobhadhara isusu $50 paterm. Ndine vana 2 vana vangu nachivatengera zvinhu zvewinter nechikafu chekuti vatakure kuchikoro nekuti vabatsirikane pamwe chete nagogo kumusha. Takatarisa pazvinhu zvida kugadzirwa zvemba pari zvinezvi tingati chii chiri kudiwa? Kwada kutogadzirwa building yacho yese yatsemuka yese imba yacho yangotsemuka saka ikuda kutongogadzirwa yese yakadaro. Then saka varidzi vemba mati mavaudza kuti zvaitika? Varidzi wemba ndanga ndisina handakuvaudza direct but pane hanzvadzi yavo inogara kunoku ndiya ndafonera mukadzi wacho ndakati munditaurirewo kwavari kuti ndizvo zvaitika kunoku. Ansa haisati yauya? Ansa haisati yauya. Panga bake moto. Alright mama, sima watsanangudzira zvese ngokuti imba kana woya yacho yese kunzoko mama yatsemuka.